Hatina Musha Panyika Hatifari Kuwa Pano Shinofata Mweya Yedu Kuchagamu Shauno Uya Kuchagamu Shauno Uya Hatina Musha Panyika Tinodamu Shauri Kure Sitarao Isioni Unopenya Uatesen Unopenya Uatesen Ushabushem Unyararo Wafamira Chazorora Daitine Mapapirom Daiuya Dizororem Daiuya Dizororem Weyawa Chinyarara Wari Anon Siwangu Adichaita Suda Kwake Iye Andi Pazororom Iye Andi Pazororom Kweyawa Chinyarara Wari Anon Siwangu Adichaita Suda Kwake Iye Andi Pazororom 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 Iye Andi Pazororom. Ngativerengei kuna vaHebheru 13 vhesi ya 12 kusvika pavhesi ya 17 ndo patichawana chidzidzo chedu chenguva ino. Tisati taverenga ngatimbonamatai. Ishe tinomudaidzai pataakuverenga soko renyu, tinokumbira kuti mutiropafadze naro. Ngandidzikisirwe Baba emusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. VaHebheru 13 vhesi ya 12 kusvika pa17. Tinogona kuyambukira pa19 yakanaka futi kusvika pa19. Saka naiye Jesuwo wakatambudzika kunze kwesuo kuti aite vanhu vake vatsvene neropa rake. Naizvozvo ngatibudire kwaari kunze kwemisasa, titakure kunyadziswa kwake, nokuti pano hatine guta richagara, asi tinotsvaka richazouya. Naizvozvo ngatirambe tichibayira Mwari naye chibayiro chokumurumbidza, ndicho chibereko chemiromo inopupura zita rake. Asi musakanganwa kuita zvakanaka kuno vanhu zvakanaka nekugovana, nokuti Mwari vanofara nezvibayiro zvakadai. Teererai vatungamiriri venyu, muzviise pasi pavo, nokuti vanorinda mweya yenyu, savanhu vanozobvunzwa pamusoro penyu, kuti vaite izvozvo nomufaro, vasingaiti neshungu, nokuti izvozvo hazvibatsiri
hazvikubatsiri chinhu. Tinyengetererei nokuti tinoziva kwazvo kuti tine hana yakanaka, zvatinoda kufamba zvakanaka pazvinhu zvese. Ndinokumbira zvikuru kwamuri kuti muite izvozvo kuti ndikurumidze kudzoswa kwamuri. Musoro weshoko unoti hatina musha panyika. Mukacherechedza ndima yataverengai, indima inotidzosera kuzvitsauko zvakwana kuita zviviri zvemubhuku rimwe chete ravaHebheru. Chitsauko yatingati context yenyaya iyi, munda wenyaya iyi, unotangira kuna chapter 11 uko patinoona magamba ekutenda. Regai tiende ikoko tisati tapambadza nguva tigozodzoka apa. Mukacherechedza chapter 11 yavaHebheru, ndimo yatingati heroes eka magamba ekutenda. Ndo makavata vana baba Abrahama, ndo makavata vana mbuya Sara, ndo makavata dangwe regaititi second born yenyika Abel. Imomo makavata even madzimai ekutenda vakafanana nana Rahabi, makavata vana Gideon munana Sameri. Regai nditi ndo pane heroes yeka yevanotenda. Saka tikaverenga isu vhesi ya totanga pavhesi yana maybe verse 10, nokuti vakanga vachitarira gandiverenge 9, nokutenda wakandogara somutorwa munyika yechipikirwa ndiAbrahama, sepanyika yevamwe akagara mutende naIsaac naJacob, vadyi venhaka yechipikirwa chimwe pamwe chete naye. Nokuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nomuvaki waro. Mainzwa kai? Hande pavhesi ya 13, ivava vose vakafa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo vaeni navafambi panyika. Nokuti vanotaura zvakadaro, vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo. Verse 16, asi zvino vanoda imwe inopfuura nokunaka, ndiyo yekudenga. Naizvozvo Mwari haane nyadzi pamusoro pavo kuti aidzwe Mwari wavo, nokuti wakavagadzirira guta. You see now, ndakuudzai kuti nyaya yatiri kutaura pamusoro payo iyi yekuti hatina guta iyi iri kubva kunyaya iyoyi. Regai tiinde pachapter 12 muone nyaya yangu mashoko andataura. Chapter 12 inobva yataura kuti naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura kudai, ngatibvise zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira, ngatimhanye nekutsungirira nhangemutange yatakasiyirwa. You see now, saka pari kuburitsa pachena kuti chapter 11 ine magamba ekutenda vakavata muna Kristu Jesu. Fanika mufananidzo watapiwa waAbrahama, kwanzi akagara munyika yechipikirwa wakomanaka, asi akagara mutende semweni, achigara naIsaac mudyi wenhaka, nekugara naJakobho mukomana akanga akatakura Israeri muunhu hwake, kwakugara mutende iyo iri nyika yavo. But akabvuma kugara mutende nokuti akanga achiona guta riri nani kudarika rakanga riripo. Mukacherechedza pataverenga pese pari kutaura kuti vanhu vane guta risiri rino iri vane mararamiro avanofanirwa kuita munyika ino, nokuti ino haisi yavo. Hapana imwe nyika iri nani kudarika nyika yatakatarisa. You see now, shoko raMwari rinotidzidzisa kuti hama dzangu, kana musiri venyika ino zvichaonekwa nemararamiro enyu. Manzwa here pachitaurwa kuti kana musiri venyika ino iyi musakanganwa kuita zvakanaka. Vanhu vanokangamwa kuita zvakanaka vari kukangamwa, chekutanga chavakangamwa ndechekuti hatisive pano,
hatisi panyika inoi. Saka kana tisiri venyika inoi, ngatiregei kukangamwa kuita zvakanaka. That is the first R. Remember to do good. Number 2, R wechipiri inotizvo, respect. Teererai vatungamiri venyu. Yave ishi nechekuita nemuchechi, nekuchechi. Apa taudziwa kuita zvakanaka kunyika vatigere navo, vatikuzonzi nekuchechi ivai vanhu futi vanoteerera. Musakangamwa kuita zvakanaka kwamugere ikoko. Kana maenda kuchechi, teererai vatungamiriri venyu. Kwanzi vatungamiriri vacho ndevapiko? Zviri kubata vanochengeta mweya yenyu, ndizvo zvataugwa panapa. Hakusi kureva kuti vatungamiriri ndo vanochengeta mweya, but vanhu vari kushanda kuti muve nezvimiro zvakanaka, vachishandiswa naMwari, ndo vafudzi, the shepherds. Kwanzi muvateerere. Muteerera mashepherds vakaita sei? Kwanzi vanozovhunzwa, teresa, vanozovhunzva pamusoro penyu. Zvinoreva kuti kana tiri vafundisi, tiri maelders, tiri madhikoni, tiri vatungamiriri vemuchechi board, tinozovhunzwa pamusoro pevanhu vatiri kutungamirira. Saka imimiwo teererai vanhu vari kukutungamirirai, nokuti munoziva kuti vachabvunzwa pamusoro penyu kuti makazvifambisa sei, makanga muri kupiko vanhu vachieduka, mamuri kupiko vasikana nevakomana vasingafambi zvakanaka. Saka as we work mukati mechechi, ngatishandei tichiziva kuti tine guta ratakanogadzirirwa uye hatisive pano. Noziva ndiri kurangaridzwa umwe musi sekuru Makiwa vauya kuno kutauni kwatinogara vatishanyira, vakati garei nesu kwenguva yakareba. Ndikanzwa vakuti haiwa, ndakuda kudzokera kumusha. Tikati kunogove neiko kumusha? Akanzi haiwa, ndaneta kugara mudondo. Unoziva kuti ndakati shuwa, mudhara ari kuti mudondo here munomu, ende kwaarida kudzokera kumusha kumachonyonyo hakuna kana right, kunoku kune magetsi, but vari kuti ndaneta kugara mudondo, vachireva kumba kutaundi kune magetsi, kune TV, kune masofa, kune mvura inobuda patepi. Vada kuenda kumusha kwavanoona nekenduru, kwavanoona ng'ombe. Ndikashema kuti chamunonyanya kuda chii chaizvo. Vakazobvunzwa nemwana wangu musikana, vakanzi imimi sekuru chamuri kuda kumusha chii chaizvo. Kanzi handiri kukunyepera, kumusha ndiri kungoda nhingi idzo dzimba chaidzo. Ndikabvunza kuti dzimba dzavari kuda ndedzipiko dzavari kufunga? Zgai vanhu vaMwari, mudhara wangu ari kureva kuti kunyange kune magetsi, kunyange achimwa mvura yemubhoho, kunyange achiona TV, but mudondo tiri musango vanhu vaMwari. Ndarangarira bhazi randakaona rakanzi tiri musango hwenje. Zvoreva kuti kunyange tikararama sei, ngatibvumei kuti hatisive pano. We must be convicted kuti kunyange zvakadini hatisive pano musango muno. Kumusha kwedu kuri nani kudarika zvatiri nazvo izvi. Kunyange uchigara munyika yakaita sei, ndokureva imba yakaita sei, musango. You see now, so tekatozoenda vanitori kumusha izvozvo. Kanzi mondichengeta ndiri kuno. Saka pfungwa yandiri kuda panapa ndeyekuti kunyange zvakamira sei, let us not forget kuti tiri mudondo, hamusumba medu munomu. Abrahama akagara mutende upenyu hwake hwese. Why? Aida kurangaridzwa kuti hausi musha. Kunyange ukavaka imba yakaita sei, ziva kuti pasi pako tiri mutende. Vanhu vese vane dzimba dzavakavaka kuduka uko matumba, tine musha wakanaka. Ndabva ndarangaridzwa futi imwe story yavamwe tezvara vangu, ndakukutaura tsano. Ndoziva kuti handichatauri zita renyu, hazvina kunaka, but imi munozviziva. Vanga vavaka imba yavo yakanaka, ndokubva musi uyu vakataura kuti mukwasha weozona imba yandakavaka. Ndikati inda, ndobva ndaindako. Pandakaindapo kakanzi isuka kana muchiimba Humu 189 Hatina Musha Panyika, kwaindozokujoinai palast stanza inoti tiri pedyo nekumusha. Kumwe kwese uko handimbi nemika, because indinawo kamusha ino. Rega nditaure nemi tsano. Nemiwo futi makaduka, haisi imba iyoyo, kune musha kwawo watakanogadzirirwa kumusoro kudenga. So in other words, the Bible is saying patiri kurarama pese mukati menyika ino yatiri kugara, zivai kuti tiri vaenzi. There are 2 points andauti ndibata.
mukati mevhesi yataverenga tadzokera kuna vaHebheru chapter 13. Point dzandinoda kuti ndikupei dzandiri kunzwa ndedzekuti we are then free to go, nokuti hapasi pamusha pedu. Muri kuibata here? Kana tisiri munyika yedu saka tiri free kuinda. Hapana munhu anofanirwa kutimisa. Tiri free futi kuti tichene kana tisadi kugara panapa. Unoziva kuti mwana kana asiri wepamba pako akufunga umba kwawo anochema. Munongona musodzi yakuti mokoto, kochiko iwe, kochiko, ndakufunga mama, ndakufunga daddy. Vanhu vacho vari kufunga, ime muchiti inga panapa panonakidza wani. Haana basa nekuti panapa ari kufunga kumba kwavo, kunyange vachigara one room, but kuno kwavari hakusi kwavo, ari kuda kwavo, kana aenda kwavo ogara zvakanaka. Saka pano patiri gere vanhu vaMwari, ndoda kukurangaridzai in case makangama, actually vamwe venyu makavakaka hamuchadi zvekuinda ka mavaka magara. Ndinofarira ndevele kana vachiimba 189 hapana guyo gunozikamwa sehymn 189 Hatina Musha Panyika. You see now, kwese kana waenda kunhamo, dzingava nhamo dzipi muno muZimbabwe, ukangovamba munodavigwa, ende ukadavirigwa kako ndichikutaridza kuti munhu wese anokuziva. Ingatitopinda chechi imwe kwese kwawainda kwangoiba Hatina Musha Panyika tinodavira. Chikonzero it's a sign yekuti kunyange uri Methodist Hatina Musha Panyika, kunyange uri muKatorike Hatina Musha Panyika, kunyange uri muSavada Hatina Musha. Tozongosiyana pedzi palast stanza kuno vasingazivi kuti tinosiyana papi, because maSabata anoti mweya wangu chinyarara, Mwari anoziva achaita kuda kwake. But vamwe vanobva kuti mweya wangu chinyarara, Mwari anoziva ndichaita kuda kwake. Ndo patongosiyana ipapo. So issue hombe ndeyekuti kunyange uchipinda chechipi, ungaapostoli kana chinyi, nevasingaindi kuchechi, panapa hausi musha. That's why mchiwanzo vachidavira nyango vasingapindi chechi, ukangoimba 189 musha wese unobvumira. Why? Hapasi pedu pano. You see now, I actually told you a story of my friend, akanetsiwa nekamwana kwaakanga ashanya kunoparidza achihostiwa. Munoziva kuti kana mave napasta kumba kwenyu muti ngaagare kumba kwenyu, munacheka zvatinoitwa nevana venyu. Tuvana twenyu tumandumugwako twaiuya chikwira pamakumbo achibata ndebvu achidini achidzima TV achichinja chaneri. You see, tichingopukuta kuti komana mwana uyu because tetiri mudining tega, imuri mubedroom kana mukitchen muchibika, kachiita zvakanoda, kachiita muchajokela lini kumba kwenyu and so forth. And then this day kunonzi mai vacho vakabva vaunza tea nechingwa china mazai, ndobva vaisa patebwe apa, ndobva vati pastor gezai kwakugeza maoko, and then mai vachidzokera ndonga vanga vasiya spoon here kana kuti sugar, ndobva kamwana karidza mhere, baiwe pastor wakati mwana ita sei, baiwe kuita sekarumwa. Ndokubva mai vacho vamhanya, chi kanzi ali kundilova kwanzi ndakanyara ndikati nakomana ndemurova papiko. Ndokubva baba vacho vabuda mubhedhu kanzi nema kuda tibva inda panze. Kwai ndobva ndafema kuti chokwadi. Unoziva kuti kana usiri musha wedu anotilova, tinolowa nokuti hapasi pedu, but kana pari pedu kanochema seri kweruoko kanenge kakunze uko. Chiri kuita kuti tisangane zvatosangana nazvo hapasi pedu, tiri kulowa. Tinolowa munyaya dzemuchato, ari kutilova mukati mekusevenza mabasa, even zvakunoita mukati meupenyu ari kutilova nokuti hapasi pedu. Haatidaro kana pari pamusha pedu. This world is not our home. We are waiting for a better home. I like how this verse is written in a New International New Translation, New Living Translation. It's a very, very good version. Because this world is not our permanent home. You see now, it's actually everything. It's temporary. Basa resi rauri nyango uchisevenza uchinzi tiri kusevenza, I'm a permanent worker. Rigandi kutaure, you are a permanent worker in a temporary job.
uri mushandi ari permanent, but basa racho kambani yacho iri temporary. Hapana munhu ari permanently employed, because every company is a temporary company. There is a company that is coming. Kunyangu anosenzera hurumende, it's a temporary government, but there's a government iri kuuya inonzi ya Jesu. Hapana pauri kugara pari permanent, because itese tiri kupfuura. I like it in Ndebele when you sing that very song, Hatina Musha Panyika. Ndaibvunza wakomana kubasa kwedu vanogona Ndebele. You see now, ndikatiko song iyi iri kumboti kudiko inoti Hatina Musha Panyika in Ndebele, asakile impela lapha. You see now, ndikati zvukureve kuti asakile, you see, iri kureva kuti hatina kuvaka, hatina kuvaka ndo zvakandudza. We did not build, no, like a translation literal. Kureva kuti kunyange wakavaka sei, asakile, hauna kuvaka, hakuna akambovaka. Saka kana tichitovaka ngatizive kuti hatisi kuvaka. Muri kuibateni whether imba yako yakadini. Kune dzimwe dzimba dzokuti ukaita sono chikepere kana kuti ndege, haana kuvaka, hapavakike panapa, nokuti pari temporary. Chiri kuita kuti titi hatina kuvaka. Teresa whilst tichirwadziwa tichiona zvinhu zvichinetsa mukati menyika, vanhu vachivaka pese, muri kurangarira pakamboitika muramba tsvina paya dzimba dzichiputswa. Pane dzimba dzaiputswa mabhurudoza, ndakaona muBare mazuva apa zvakaitika. Ndandiri kuChinhoi ndichitarisa muTV, uchiona imba yakanga yakanaka. Pane umwe akatokwira, ndichataura zita rake, akukwira pamusoro pemba kanzi buruka. Unozoti vakomana vauzopaza vaya handizivi kuti vanakaita sei. Anzi buruka, achiramba kuburuka ndokubva chamuvinga chiya chinonokora chiya, ndobva chanoti gacha, ndokubva ataona kuti hachisi kutamba kwakunokora, ndopaakatotiza pamusoro pemba. Pandakacherechedza ndakaona dzimwe dzimba dzaipazwa dzanga dzakanaka kudarika dzaisara. Mukaenda muBare munozoona izvozvo. Kwakasara tumba twaturi paplan, but dzasiri paplan whether yanga yakanaka sei, haina kusara. Chikonzero yanga isiri paplan yekukanzuru. Hakusi kuti haina kuvakwa neplan, yakavakwa neplan, but haisi mutown council planning. In other words, vanhu vari kunzi havana musha panapa. Teresa pakakorapa vasina musha panapa pari kunzi wi. Hakusi kurehwa tese Teresa, havasi vese, but avo vasina musha panapa vanhu vane plani, kwete pano but yekudenga. Hallelujah. Ndokukanzuru yekudenga, vane dzimba dzine plani yakagadzigwa naJehovha. Hamuna kuinzwa here kuti guta racho rakavakwa naniko? Rakavakwa naKristu anova iye the town planner. Ndiye anovheneka, ndiye anoziva imba isiri paplan. So I'm saying, my brother, my sister, usanditarisa muchiona kuti kamba kacho kakashata, but plani yacho yakaaprovhiwa kukanzuru yekudenga. Saka panapa kunyange imba yacho iri one room, but iri paplani yako. Kana ukaita ine marumu akawanda isiri paplani, ichaparadzwa chete. We don't have a home here. I like the other version. It says no continuing city. Come on. No continuing city. In other words, guta rino riripo but hari continue. Hasi kuramba richikontinya. And then you want no abiding. Abiding zora kuti hapagarike. Continuing zora kuti zviri kuitika hazvirambi zvakadaro. 1 zvakaipa hazvirambi zvakadaro. 2 zvakanaka hazvirambi zvakadaro. 3 kushainigwa hakukontinyi. Kutambudzika hakukontinyi. Kurwara hakukontinyi. And then abiding noreva kuti hazvigari. Kugarisana kureva kuti kutambudzika hakugarisani nesu narini. Nhamo haigarisani nesu, matambudziko ese haasi kuzogarisana nesu. Everything that happens this as long as tiri pano panyika, whether uri kuNew York, uri kuHong Kong kana kuti kupi, as long as uri pasi penyika ino. Regati kutaureka, Jesu anoti kanyika kanaka ndichasika itsva. Nyika itsva ndo yandichasika, zvekutanga zvichapfuura. In other words, hazvinei kuti uri kugara kana munyanza, as long as uri pano, it's temporary. You see now, I like how it is stated here. Paul achitsanangura for those who subscribe kuti ndiye akanyora. I like how he says it. Kwanzi saka naiye Jesuo wakatambudzika kunze kwesuo.
What does that mean? Jesus achiroegwa pamuchinjikwa akaburitswa muguta. For your information, this text yakanyorwa, Jerusalem raputsika, richangoputsika. Ndobva yanyorwa. In other words, text yaitaura zvinhu zvanga zvatoitika kuti vanhu vaMwari kana nyango muchiti ichokwadi, amini muchiramba, tarisai zvaitika. Tine musha here panyika isusu? Hatina musha panyika. Tarisai zvaitika. Ndiani aiti Jerusalem rinoparadzwa of all the places, especially a temple. Temple yanga isina kumira musheka. Temple yakazovandudzwa naHerodhi. Enga akavakwa nana Zerubhabheri nana Joshua vaya, but ikazovandudzwa naHerodhi. Herodhi kunonzi akaigadzira kwete zvekutamba, zvokuti pane matombo egoridhe nemamwe anonzi marbles ekuti kwainzi kana yakatochiwa nezuva kudai waifungidzwa kuti muraza wemazai echando, waifungidzwa kuti mazai echando. Yanga yakanaka, but this is why vadzidzi vakati kuna Kristu, uyai muone temberi. Ndobva Jesu ati muchinditaridza temberi, hapana kana dombo ibwe rimwe chete richasara riri pamusoro perimwe. In other words, Jesus was telling them all these things are temporary. Let me say it sandaenda kure. Jesu akaburitswa muguta, akanorovegwa kunze kweguta. Muka padzaikanga especially muka iyi yakanga iri yechipiriso chechitema, sin offering, yainzi kana yaitwa zvese yaitogwa yonopisigwa kunze kweguta. In other words, to show that hauswe muno, Jesus akaroegwa kunze kweguta because anga asiriwe muJerusarema. Akasangana nemukadzi weSamaria akanzi, isu tonamatira Jerusarema. Akanzi naJesu, maiwe shemu chaizvo, kana vanomunamata havachamiriri kuenda Jerusarema, vanomunamata mumweya nemuzvokwadi, ende nguva yacho yatokwana. Ndiyoyi, this is why mukadzi uya akasiya chirongo akaenda muguta akati, uyai muone murume, imamusi varume mimi, uyai muone murume andiudza zvese zvangu. Guta rese rikauya. So Jesus akarovegwa kunze kweguta, saka ari kutoburitsiwa muguta kuti buda, because guta iri rakanga risiri rake. And also the Bible says kuti aite vanhu vake vatsvene neropa rake. Amen. Ropa rembudzi nerenzombe harichenesi munhu, but ropa remwanakomana ndo rinotichenesa pakuipa kwedu kwese. And then the Bible says nokuti pano hatine guta richagara, asi tinotsvaka, and that's what the word, no word randiri kuda, tinotsvaka richazouya. We seek. Varere kuti seek, it's not just seeking once, but we continually seek. Tiri kuramba tichitsvaka guta rino harisi kugara, but kutsvaka kunofanira kuramba kuchiitwa. This is why kwazonzi kana muchirarama, raramai muchitsvaka guta. Maitiro atinoita Esaya kutsvaka guta. Mukaona munhu achiti ndoenda kuchechi, vamwe vachienda kubhawa, kutsvaka guta. Mukaona munhu achiti inini ndoda ngorogwa nemurume umwe chete, handidi varume vakawanda, ndoda kuroora mukadzi umwe chete, kutsvaka guta. Ukaona munhu achitendeka pamarriage yake, kutsvaka guta. Mukaona vanhu vasina basa nazvo, havasi kutsvaka. Vanhu vese vari kuzvidzora pane zvese zvimwe zvese, pane chavari kutsvaka. Ukaona munhu achinzi uri kunditsvaga, pane zvaunenge waita. So the Bible says tiri kutsvaka guta riri nani kudarika iri. And then the Bible says naizvozvo ngatirambe tichibayira Mwari naye chibayiro chokumurumbidza, ndicho chibereko chemiromo inopupura zita rake. This is very important. Kana tichibvuma kuti pano hapasi pedu, ngatirambei manje tichirumbidza Mwari nekuparidzei ivhangeri yeushe yekuti pano hapasi pedu. Kana tichibvumirana kuti musha unoyu hausi wedu, it's a temporary home, zvichaonekwa neshungu dzatichaita to evangelize. I remember Ellen White says in Acts of the Apostles, page 600, paragraph number 3, and I'm going to paraphrase in case I quoted wrongly. Anotsanangura kuti, it is a privilege for everyone, you see now, to preach or to prepare for the coming of Christ. Not only preparation, but to hasten the coming of Christ. Zviri imanza, irombo rakanaka, kuti wewe neni chitshambe
kwauri weneni kuti tigadzire kudzoka kwechipiri kwaJesu, but hazvina kukwana kungogadzirira. Nesuwo tofanirwa kuita kuti kuuya kwaJesu kukasike. Saka ndozviri kutaurwa panapa. Kana tichibvuma kuti uno hausi musha wedu, tinofanirwa kuita kuti kudzoka kwaJesu kukasike. Kunokasika nei? This gospel of the kingdom shall be preached to all nations. Kana raparidzwa vakatenda, vakabhabhatidzwa, vakaita kuti vamwe vabvume kuti Jesu wakanaka, ipapo kuguma kuchasvika. Saka kuparidzwa kweevhangeri ndokuchakasikisa kudzoka kwaJesu kwechipiri. Verse 14, nokuti pano taverenga Hatina guta, naizvozvo ngatirambe tichibayira kureva kuti ishiye kuparidza ivhangeri yaMwari haifanirwa kuitwa kamwe chete, asi musakanganwa kuita zvakanaka nekugovana. Vara ndiri kuda nderekugovana. Unoziva kana vanhu I've heard of people vakaenda kunze kwenyika, you see now, and then vakangoona umwe munhu, especially nyika dzisina vanhu vatema vakawanda, vana Australia, ukangoona umwe munhu mutema weganda rako, mufariro waunoita, ndakanzwa vachidaro kuti ndakafara, and then pandakati how are you, kakanzi I'm fine, ndikavati I'm fine yake mushona, kanzi wakadi yako, kanzi ndiri right, kwakubva vabudikirana vakafarira munyika yevatogwa, because vaingove ivo zambiringa munyemba. Saka vakaunana kunyika isiri yavo, but vakafarirana vari vanhu vasiri vemunyika iyoyo. Mukange masangana kwamasangana munobatsirana, because mimi chiti ndikatadza kumubatsira anobatsigwa nani. Saka ndinoda kuti nditi pamangwanana naye angava masikati kune vamwe, zvatisirire muno tikasabatsirana tobatsigwa nani manje? Kana makristu akasabatsirana vanobatsigwa nani manje? Kana hama yako iri kutambudzika ukasaibatsira inogobatsigwa nani? Tiri munyika isiri yedu, we must show the world kuti isu tinotaura mutauro mumwe chete, tiri vanhu veganda rimwe, tasangana munyika isiri yedu, naizvozvo tinobatsirana. Hazvinei kuti anogara kupi, as long as ari munhu mutema, unyange ari wekuzambia, unyange ari wekuethiopia, as long as ndasangana naye munyika yevatorwa, totobatsirana, because tiri vashoma. Amen. Hatina kuwanda, tiri vashoma, vanhu vaMwari vashoma, kwete vashoma chete, but vashoma shoma help one another, because hatisive pano tine nyika yatakanogadzirirwa. You see now, I like concept yekubatsirana, and then the Bible says nokuti Mwari unofara nezvibayiro zvakadai. Chibayiro chikuru chatofanirwa kubaya ndechekubatsira vamwe vanotambudzika. Unfortunately, isu tisiri vemunyika muno, vamwe vanhu vanotoexploita, kudzvinyirira umwe munhu. Andipa usisi papo kuti isusu tasangana kuAustralia, hatisi veikoko, unotodzvinyirira uya wako uchizoda kuti utoshamwaridza nevari ikoko, kudzvinyirira wekwako. Andipa usisi papo kuti mweya waunawo ndewei, unotodzvinyirira vamwe vanhu vatema kuti vasave neupenyu huri nani. Iwewe unotori munhu wechechi, kunzi ina handidi kuemploya vanhu vekuchechi inini, ina handidi aiwazve, koimimi vanhu vekuchechi vacho munodii kushanda zvakanaka. Muri kuona kuti Satani ada kutotikanganisa. Tatakafanirwa kuti tisose, kuti ngavauye vekuchechi vavo, nokuti tiri kukudza umambo hwaMesiyasi. Akave nemari akaendesa kubuilding kuchechi, ndakutoziva kuti ane mari kari kuhora, but unfortunately vamwe vacho novo vekuchechi vacho havashandike navo. Ukamuisa kubasa ashandike naye, unoenda kuenda kuzundeenda, aiwasve okuenda kuzunde kupisve, iwe uri pabasa, vanofanirwa kuisa bhozi ndoita zvechivhangeri, ingwe basa. Saka ngatichengetanei vana vanyamunhu, because nyika ino hausi musha. Mukaona ndisiri kuchengetana, pane umwe akurasika, haachazivi kuti hatisiwe pano. Mwari ngatibatsire vanhu vaMwari, even as we speak right now. Kana uchinzwa kuti Kristu ari kutaura newe, unofanira kuti utendeuka, utaure kuti Mwari ndibatsirei, handidi kuva neutsinye neumwe munhu, isu tiri vatorwa munyika iyoyo inoyi. And then I like what he says paverse 17, teererai vatungamiriri venyu muzviise pasi pavo. Akutaura manje issue yema-leaders, kuti zvatiri vanhu vari pano tine vatungamiriri vedu. You see, sometimes unoshamisika kuti ko zvamboita sei, angava pastor anonzi ziso do neumwe mutungamiriri.
angava elder anogogwana pastor unoshaya kuti zvamonyaya kuita sei munhu waMwari kuti ubva washorana nemunhu waMwari zvakadaro. Vamwe vanotobva vatosvika panguva yekuti vanoda kutomubata kubata gosa kuti ndoda kurovana nagosa. Ko zvambonyaya kuita seiko? Wadirei kudaro? Uyu munhu ari pabasa, hauzivi here kuti achabvunziwa pamusoro penhengo kuti wakagara sei nenhengo, aifudza sei? Wakuruvireiko mufudzi? Handisandamboona inini mombe iri kufudzwa haitungani nemufudzi, nokuti noziva kuti ndiye anondibudisa achinda neni kumafuro manyoro. Tabva tarohwa nekwese futa. Mungafunga kuti pasa vari kungoitira pavo, but ndinogwadziwa sometimes kuti unoona kuti munhu akatonangana napastor chaivo, akanangana nagosa, akanangana neprofita wepachechi pavo. Handine kuti mopinda chechipi kuti unangana chaizvo kutaridza kuti wakomana uyu munhu haasi kutomboda kuti muprofita aprofite. Rega kaprofite, unobatire kutsvimbo yake ari kuvhesa ambokuprofitai, rega ite basa rake raakatumwa. I'm actually saying let's respect those vari kutibatsira kuti tive maKristu ari nani. Ivo havasi vari nani, vari kutonzi tinoitwa vatsvene naMwari tese, iye newe munoitwa vatsvene, but mupe mukana wokutungamirira. Unohwa kuchinzwa kuma ndikatungamirira madzimai anonetsa, ndikatungamirira mayuthi anonetsa. Unoitirei kuti uzikamwe kuti unonetsa? Unoziva here kuti rega ndikupe yambiro, usave prayer request yemunhu waMwari kuti munhu waMwari anamate usiku kuti Mwari ivaiwo nemunhu uyu, handina chandomukanganisira, but zvaanondiitira hazvina kunaka. Usapinde mumunamato wemunhu waMwari noda kwezvaunoita. Wanyanya kugwadziwa nei ari kungotsiura kuti waitirei zvakati, wauka izvozvo. Tabva tatsiurwa kana isu vatungamiri vacho. Kwanzi kudiko mainzwa here? Kwanzi sevanhu vanozobvunzwa pamusoro penyu kuti vaite izvozvo nomufaro. Amen. Zvoreva kuti kunyange muri vatungamiriri farireiwo nhengo dzenyuzve. Munhu anotoya akatotsamwa oshaya kuti kwaitwa chiinani. Of course unogona kuvakaudza kuti kwauri kuenda ikokoko kuda nhingi hasi right, haina handwanzi kufarira izvozvo kupiwa mazita. Rega usandipe vanhu kunovengana navo usandanetsana navo. Iwe kana wanganetsana navo ndiwe, ini rega ndinosenza ndakasununguka kuda nhingi anotoya akatotsamwa oshaya kuti kwavaitwa sei kandi vane tonyaya twavo. Kwanzi itai basa racho nemufaro. Kana uchitungamirira madzimai fara, so kuti chokwadi madzimai ahwe manje kuti haidi tina mai vari kutitungamira, mai worwadzano kana kuti wepazvoto kana kuti vanga vedhoka, whatever, as long as uri mutungamiriri unotsamwirei vanhu. Vanhu havasi vako ka, vanhu vaMwari ka, ende havana kuuya nekuda kwako, vakadaniwa naJesu. Ivoluntary kutoda vakurega uchimira mumberi kwavo, hakusi kuti uri better, but vari kungoremekedza chigaro chako kwete iwe. Saka remekedzawo vanhu vane mufaro. Unoziva kuti kudini zvava zvakanaka kuti padunhu rega rega paunenge wakubva wakunzi wakuchinjwa, isaidha wakuenda kune imwe nzvimbo, kana kuti ubva paseketi uchienda kune seketi yekuku, ngavafare newe vachikushuvira zvakanaka, kwete kuti amen panodaidzikwa kuti gosa wenyu achinjwa ende mufundisi wenyu achinjwa, apostori wenyu akuzoenda Zambia, vanhu voti amen zvatibva. Hazvisi zvinhu zvakanaka. Vanhu ngavacheme kuti wakomana takurasikirwa nemunhu waMwari anga achitibatsira. Gore raunonzi wakubuda muofisi, vanhu ngavati chokwadi tadzidza, munhu waMwari ngaende hake kwaatumwa, because isu takamwa tikaguta. I always say it, nguva inapasa munzvimbo menyu inguva yekumora muzvipo zvake, because vanhu havakasiyana. Pane umwe anouya ari very good in administration, mukakonana naye marasikirwa nezvipo zvanazvo. Kune umwe anogona evangelism, mukakona naye marasikirwa nezvipo zvanazvo. Kune umwe anoziva nezvevana, mukakona naye hamufi makaodzidza futi. Saka every pastor, every leader auya panzvimbo iyoyo, grasp, torai zvese zvainazvo muise munhava zvokuti kana mosara moti kana moenda yenyu pasa, but haiwaiwa taguta. I am actually giving as an example kuti hapana munhu anofanirwa kusevenza akasuwa nekuda kwako, nekuda kwokuti uri kumunetsa, kumunongedza pahuma une chokwadi, nekuda kumutaridza kuti hazive haana chaanoziva. Zvamboita sei? Mwari ngatibatsire kuti tizive kuti hatisiwe pano. Saka uyu ari kutibatsira kuti tinde kumushauri nani. So kwanzi vasingaiti neshungu, unotoona kuti munhu waMwari ane shungu maitiro acho. Unyange munhu akanganisa achisenchiwa pabhodhi, hakuna kuzvitora personally.
zvekubva waita seunge ishungu zvokuti munhu anobva ati vakomana pasta vanga vakatotsama wokuti mufundisi ungatofungidzira kuti denga ndiravo pasta denga ndiravo sorry handidaro ndichiita senda kuinda kuextreme but ndoda kungoti nditini kana uri mutungamiriri ziva kuti munhu uyu akanganisa hongu akanganisa mutemo uripo but do it with love. Justice and mercy must kiss one another. Ndononzi muchinjikwa iwe. You see now, kwanzi nokuti izvozvo hazvikubatsiri chinhu. This is important man. Ndobva pazonzi mutinyengetererewo. Ndo zvandoda ndivhare nazvo kuti vanhu vaMwari, pray for this work. Pray for Bluffview. Pray for Mandara. Pray for every church. Pray for every pastor. Namatira maelders enyu, namatira vatungamiriri venyu mumachechi, secretary yenyu yamuinayo, namatai kuti Mwari avatungamirire vaite basa nemaoko akachena. Is this not your prayer? Kuti sure. Ekune kumunyeya kana haiwa kana. Munogonyeya na sei kumuri munyika isiri yenyu. Muri kuranga zvakaita ningi Moses akaboikana nazvo kaizvozvo. Akaona vanhu vachigwa, you remember the story? Akaona vanhu vachigwa kwakuinda akaona vanhu vari kugwa umwe muHebheru umwe muIgipita akati hazviitwe izvozvo hazviitike ndiripo ndobva asvika ende chakacheuka chitarisa kuti pane ari kundoona here akacheuka mativi ese akanga maukucheuka uko kwakunobata manje muIgipita kwakumudzipa pauro kwakumudzipa ndepfaupfau ndozi kwabva ati kumuHebheru uyatibatirana kwakuinda mujecha kwakunocherachera kwakufutsira kabva kanzi musazvitaura zvizuva kwakubvaona panzvimbo iya vanhu vari kugwa futi kwakukwedera kaona aizve ingava maHebheru ega akabva ati kweimimi muri kugwa sei vanhu vamwe chete munyika isiri yenyu. Zvakamushamisa Mozisi tereki izvozvo apa nezuro ndingoti nezuro because chiitiko akangaona vanhu vari kugwisana but umwe asiri weho akabva ati haungarovi mwana wamai vangu ndiri pano because Moses anga ari muHebheru akati handisi mwana waFaro nini hazviiti kuti undidaro udaro munhu wekwedu akatoita kuti aite chigwirango kumunhu wake. I'm not saying vanhu vagwe but I'm only taking issue yekuti akarwadziwa kuti mwana wamai vake ari kunetswa uko ari kunetswa nekuda kwekupisa zvitinha neuswa wogwiswa futi nevanhu akati hazviitiki ndiripo asiwo ndonotoita tinha dzigwe ndonotonyeya vanhu vekuchechi ndonotisa vanhu vekuchechi kumedia uchitoendesa mazita akuti akadai akagodai. Ndiri kubvunza kuti kwaitirei kudaro kuvanhu wekwako hatisiwe pano kaisi zivai chinhu ichi but paakazoona vanhu vogwa pachavo akati komunogwirei akanzi iwe uda kutiita zvawakaita muIgipita wawakauraya. Mvunzo wandowanza kuvhunza ipapo ndewekuti ndiani akafambisa makuhwa ekuti Mozisi auraya munhu. Vanhu vanga vari vangani vanga vari apa 3 1 Moses 2 muHebheru 3 muIgipita. Mozisi haangafambisi guhwa muIgipita akaurawa pakasara vanhu 2 saka pari kureva kuti uyu muHebheru mubatsikwi ndiye akafamba achitaura kuti Mozisi auraya munhu Mozisi auraya munhu. Vanhu vebwo iye wakatora kumusha asingazivi kuyambuka tara nekuyambuka robot ndiye anofamba achitaura kuti vane zvinhu vane mari vane tunhu twavo vanenge vane chikwambo ndiye anofamba achitaura. Iye munhu wakadzidzisa chikoro akapedza akaenda kuuniversity ndiye anotaura kuti vanhu havakadai munhu mubatsirwi. Ndinganditi inini vanhu vaMwari ndo zvimwe zvozoita kuti kubatsira kwacho kuregwe. Zvatiri pano hatisiwe pano tine musha watakanogadzirikwa varipo vari kuti pastor tata kukangamwa munokangamwa nekuda kwezvinoitika. Unoziva kana pano pasiri pako mwana akauya pamba penyari muenzi anenge achimbonyara even nemuroora nehuku dzenge chidzingwa zvakanaka nembwa dzechinziswedere uko nekiti chinziswedere asi akati garei anobva akangamwa akukava manje isusu taakukangamwa. That's why taakukava shoko raMwari risina basa rano. We need to remember this world is not our home. There is a home yatakanogadzirikwa kudenga iyo yave pedyo yava kunhuhwira. Hongu tinogona kusaiona nemaziso but ngatiionei nemaziso emweya tiikwazise nemaoko emweya tigotaura tiri vapfuure nevafambi pano panyika. Kune musha watakanogadzirirwa wokumusoro kudenga.
I want to pray with you. Uchiti pastor, handidi kufunga nezvepano kune musha kwawo. Hama dzangu dzizive kuti tine musha. Kunyange zvikanetsa zvichapera. It's temporary. Zvese is temporary. Permanent is coming. Ishe tomutendai nemukana wamatipa pachannel inoi yekutirangaridza kuti this world is not a home. We long to be above. Tirangaridzei tisavarairwe, tizive kuti hatina musha panyika. Kana nyika yakuti abusa, toziva kuti hapasi pedu tine musha wokumusoro kudenga. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Tenziko zowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira, yowarini yonguwa inopenya kwazvo, kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu, kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera, tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ifute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, tenzi aswedera, mwenje yenu ifute, zviuno zvisungwe, vese